Hello Diamond, ndiwo waindenderedzwa kane hure iri hure iri. Chiko newewo Zodwa. Naiwe, imba yako inozoda here kungoramba uchingoti auya. Uya tatora video. Tatakuratidza imba. Wanu wakadedza muYouTuber uya wekugana wani. Akauya akandundurutsa imba yako akaipidigura upside down. Zvinozoshaya chiremera. Unoziya Diamond uya haasingori muimbi nje. Unofana kudzikisa brain dzako iwe Zodwa iwewe. Diamond munhu ane influence isingaite. Yekuti when he comes to your place try to keep it as very professional in the public eye. Yes, munogona kubvisa hembe motobatana na Diamond, but off camera. But easy. It doesn't show classy. It's showing kuti uri ameno kumapraz ameno kwenyu kusikombela kwa unobva kuti kune mapraz here. Isusu muno ismashora techiti ari kuradza unhu wekukomboni. Ameno kana kwenyu kune makomboni kwenyu kwa unobva kuchakadaro. Dzviti ameno kana kune chikomboni chechidzviti. Uri kuradza ukomboni. Shosho munhu agara mumari achiri kuvhunduka kuti ndakukuratidza iko imba kweyo disorder. Mumba macho bvudzi. Hamuna makabati here vanhu vane mari. Hamuchagowo makabati ekuisa bvudzi. Shuwa bvudzi mawigi. Aunenge wapfeka kwakunwa kwaanoita apa wachembera. Scalp yemunhu achembera. Wazwa kuti uri kunyadzisa Zodwa, please. Uno azi muDzviti iri.